Muhonde William Simon ndimi Mubauli Batapiwa hapo ndiye asipo mwana wangu mimi mchitukutuku wadlafu ari kupi asina kuyauda unoshandira kunze kuCzechoslovakia. Okay. Takamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yavo yamakawirirana. Yalembo dzako chitupa nemari dara. Taura izvozvo ndimuhonde William Simon achitaura inetsi munochinotaurira mwana wenyu ariko ane mapounds opota achingobvisa muchibhadhara imimi mai wake. Aimbonetsa iyo. Changamire asi ndashama kuti nyaya yazodzoka yatova kwachifu kumusoro wasina kumboyo paruwanzi wachitaure kuti zvakati kuti mambo ndio munyai mukuru wemaungwe muno. Ndinozviziva. Waunza kumunyai. Kungoti sechiro chandishamisawo kuti waimbouyawo kumbane kuti vanhu vepetakasiyira paya dhani kuona wakungozwi anoni masili wako unenge wakuda kuti zvichipere. Taura yenyu kumunyai mukuru kuti rifambe basa. I'm sorry ma'am. Ndinoitwa William Muhonde. Ndini baba wemwanasikana akaroorwa na anonzi ari mwanasikana wenyu Ivy. Taurai. Akaroorwa na Liberty Mbao. Mugore ra2007. Akauya nepashoma paakauya napo tikazvigashira. Kubva ipapo haana kuzodzoka kwatiri. Chero inini ndiri pano handimuzive mukwasha. Asi ndambomuona kana pafoni kana kuti mhoro pafoni chapa ndimuzive. Saka zvinhu zvakazongoti ndakazofunga kuti ndiri kukura handisi kudzoka kuita mudiki. Mangwana pandomuka ndisipo. Regai nditsvage kuti ndigadzire ruoko twangu kwakasaradzira. Mugare machi ichi zvacho kuti mai wabva wandotaura kuti zvakati ndine makopi andinawo handisi kungamukashidza. Bakato mozotipa hedu tipe hedu kopi batoda nyaya ndakana mauya kuti mutaure nemuromo wenyu. Hii old copy. Old copy torai. Original torai. Gara ini original. Toda kuti kana mauya kudani muzadzise nemuromo wenyu. Aiwa ndizvozvo. Pakuroora kwaakanga aita kwaishandiswa mari ndopaka US yanga isati yakuofficial. Saka mari yanga iri zvekumamiriyoni kuyapo. Saka tangoedza kuda kuti tingoisa maround figures ezvakaitika kare. Damage rakanga riri kana pa500. Tikati iye akabvisa $212. Pakaita balance ye288. Rusambo rwanga ruri pa4000. Akabvisa 960. Pakasara balance ye3040. Dare yanga iri 300 akabvisa 100 pakasara 200. Mombe 7 dzemari 5 at 350 ichisvika pa 1750. Dzinotsika 2 yamai 1 neyababa 1. Dzinotsika dzichizoperekedzwa nembudzi kune zvababa. Yamai inoperekedzwa nejongwe nembudzi. Kwoita zvipfeko zvababa. Pane suit yenavy blue, shirt yewhite, tie, boots size 8, belt, hat, socks nejazz navy blue. Zvipfeko zvamai pane chari, costume, boots, umbrella, black, blanket nepurse. Kozoita kugrocery hakuna kuzenge kwakaunzwa zvinhu zvakakwana. Saka ndingati ndo patiri mambo. Mati mimi makachajana ari mabonde. Yeah, 2007. Mapiera.
vaita chaka uzokonvheta makonvheta sei. tanga takungotarisa kurodza kwatiri kuita vamwe vanasikana vedu vatiri kurodza pakatatu nomwe takatorodza futi pane mwedzi mitatu yapfuura. Okay, iyo dare munoti chii nazvo titi mambo zvikuratidza kutoti hawana chawakanga wakabvisa. Mari yakabviswa pakutanga yanga iri kungozivisa nekuti waone kusiyana sezvo izvo zvitinyangwe nababa uri kutoti handitombomuzivi saka yanga iri kuzivana nekudini. Saka isusu hatizotori zvimwe zvese ma1000 ari pa dare anongotora. Tinofanira kuva dziri mombe 2 kana kuti mombe 3 ndisuziva kuti wangu wakanyorerana wakanyorerana kumombe mutondi wakanyorerana 1 zvawakatombobvisa zvinobata futi kuroora atitora sazvomira 2007 kusvika iyo zvine zvinguva yacho yadini kumachirabva izvo zvinhu zvakanyorerana zvaakuratidza kunge kuti uyo aenda akubva agara zvachose kuti dai pamwe tambonzwa kuna mai kuti wari kubatana here nemwana wavo ende vanogona kumutaurira here kuti auze pfuma iri kudiwa. kuuya kwavo kwawatoita maika zvinoreva kutoti watori munyaya wasakabvisa kutoti mwana wavo abvisa zviro zvinotondotorwa pamba pavo zvekuti ndiwo mai kana kuti ndiwo baba wemhuri. Mwana ndosaka wadaidzwa kuti wazive roora nderemhuri harisi reindividual. Saka takakudaidzai kuti muzive kuti nhau iyi ndenyu, ndimi munofanira kuisa pamapfudzi enyu. Mototaura nemwana wenyu kuti nhau iyo ende tinofanira kubvisa usakabvisa ndikutorerwa zvinhu zvangu. Muri panzwisisa? Ndo watakukupai mukana. Sorry, ndisake mapiwa nyuka. Apa mataura zvine balance nezvakabviswa komombe. Hapana chabviswa mwana. Tatangataura. Ndisingazivi mukwambo zvaari kutaura. Taurisai. Ndisingazivi zviri kutaurwa ngemukwambo. Ndiri kuti mukwambo because mwana ndini ndakadini ndakabara. Mumusha umu ndakabva 1993 kumambauko kuzise dare kwandiri kuita ngekuti nyaya dzakuye kunani kune inini mai. Mwana aigara nani? Wana ndini ndaigara nawo asi baba wavo wanga wani mumusha. Asi wana waigara nani? Tati wana ndini ndaigara. Ndo zvatotaura imimi kana mai muchigara newana tambirai munochienda kuna baba. Baba hawapo. Wakaenda wakasoshaika. Mai vari kuti vari kuda kudauka bekutanga ngatichengetei mazwi. Mai wati ndinotokadzika kuti nyaya yauya sei kumatari zvichireva kuti wanga wari kutoiziva saka ngawatiregeri kudauka kupedzera dare nguva kuti wangadai wakauya takatotaurirana tiri tega. Tingadai takataurirana kumba ndiri kutuka. Saka takutaurirana aiwa handisakamboatendi dare ndinoda kuti tidzidze zviro izvo. Okay. Inini ndakashama ndichindoona pasi pedhoo reofisi paiswe Samuel. Muri kupazwisisa. Paiswe Samuel inini changu kungochengetewa wana asi mumushanda akasodini. Kana maichengeta wana it means ndimi muri responsible. Iwo wacho semukwambo handimuzivi. Mwana waigare kwaana mbuya wake kwaakakurira kwaakachengeta. But muri kutaura mugoti ndini ndaichengeta wana maakuti wana waichegara kwangu kwambuya muroora. pamusoro ichangamidzi eyo mai nhau iri papa ndekuti mambo wakudzidzisai kuti mauya kuzomira kudare iri asi dare mhurizwe dare mwana wenyu saka imi michimudzidzisai kwaari ikoko nekuti ndimi makamuchengeta imi ndimi mai wake mudzidzisei kwaari kuti waita mhosva kuno
ende bhadhara mhosva ndinozviramba. asi mwana wenyu here Mwana ngewangu. eka Zita riripo mwana riripo rake ndiye Liberty. eka Inini rangu ritoripowo samai. eka Saka ndiri kupindura sekumirira inini ndakazvimirira. aiwa hamuzvimiriri imhosva Imi. Tarisai kuna mambo amai kutarisa imhosva inoda vabereki kana kuti mubereki nemwana handiti wofesana natezvara wavo kubudikidza nemuroora wavo nemuroora wenyu wamuinaye handiti muchiri mese here kana wasiri wese Tori wese vakatorana last month kuende kugara nemudzimai wake pamwe chete. isati nakona kumbosumwa saka zvimbokunetsizvo rushaya chamuri kuita nhao imimi chenyu kutora mashoko mwanangu ndandiri kudai tezvara ruda chii tunhu 12 ndetutu asi mashoko ataurwa mwanangu ndekuti panoda kubviswa mari iyi dare rati usakabvisa mwanangu vanouya vachitora zvinhu kuneni kwandiri saka ini ndinopfuka ngozi usakabhadhara chii mari dzako idzi handimomupira mashoko chete chete mari yototanga kuuya imi wotobhadhara Zvemataura ndazvizwa chief. Asi hazvo kudare handina kufara ndizvo. musafara nezvo sekwari mwana wenyu Mwana wangu the way yezvaitwa ndiyo isu anotaka. aiwa imimi zviro hazviitwi nzira yamunofungidzira chete imi muupenyu hwenyu manzwa here Ndazvizwa. ehe haikwava kuti munhu anofana kuita nzira yandinoda inini kuti zviro zvifambe vanhu tine nzira kana kuenda munhu achienda Harare umwe munhu anokwanisa kuenda nekunyazura rukweza orwa rukweza orwa hwedza opinda uyo akundobuda ari kwaseke Harare atosvika Harare umwe munhu anobva ati neparusapapa obva anda netsanza guru uyo anobuda obata hwedza ando umwe anotora chii nzira iyi handiti saka imi musati upenyu hunorarama panzira yenyu yamunoda chete kuti ifambe. There are so many ways to kill a cat. Vamwe vanoisa musaka, vamwe vanoiponda, vamwe vanoikanda mudziwa, vanoisungirira dombo kanda mudziwa, vamwe vanodii handiti. Saka haiwa ushushikana nenzira. Kana mafiro chaiwo hamufi nefiro yakafa mai wenyu kana baba wenyu kana ani wenyu munotofawo nefiro yenyu iri different pamwe yakafanana neumwe handizvi. Saka zvigamuchirei izvozvo sezvinhu zvinoitika muupenyu. Nhau iyi iri very simple, tikadai tatoipedza tatopa neimwe nyaya mai tinoda kuti tivabatsire kuti vaiyo kuti zvinhu zvifambe zvekuroora izvi zvinofamba munzira yazvo zvine gwara razvo iro zvinotora as long as ukazviita netime yakanaka. Wanzi zvikabuda mutime frame yakanaka yekuti vanhu vari kuwirirana muchifambidzana zvakanaka ndipo unoona mukwasha akutora tezvara akutora yake nzira tezvaranotora yake nzira yekuti zvake zvimuitire akutotora yake nzira nekuti imimi makatofeila samai kuti mutine wana kuti waroore in good time. Ndosaka muyakutora nzira 2008 mutaura because from 2007 kusvika nhasi uno 2024 we are now looking at more than 10 years. Saka panga samai waifanira kudai vakatinha wana wavo kuti aiwa ina ndiri kugara nemuroora asina kuroorwa, handiri kugara nemuroora asina kuroorwa, handiri kugara nemuroora asina kuroorwa. Kachangamire mai Godlove kuuya kwamambo ndobvute kuti mutosangana ikoko
ngekuti kuti wauye kwamuri iwe wari wotezvara hazviiti. Imi kuti muende kwavari hamuna kwenda. Since 2007 imimi mutotaura kuti hamuwazivi baba wemuroora wenyu. Iwewo futi baba wemuroora wenyu havakuzivi. Naiye mukwasha wavo akatotora mwana wavo chaiye havamuzivi. Saka unoona kuti makagara zvisina ukama hwakatosanuka. Saka mauya kuna mama pane kandaa kuita kuti tiri kudare tosimudzarawo kuti chita usaigara munoba kana ariyo wanga atori kuamerica kwakatumwe munhu munina wavo ndiye wakaitwa nawo tosimudzaroko mudare hatingopinduri ba manzwa here ambuya musimudzaroko tokupai chanzi yekutaura tiri mudare uchida anogara achitaura kuti hanzi zvinoimbwa zvinotaurwa nevanhu vese kuimba dare rinotaura mumwe umwe. Ndevana mai havatokutongozviremesawo nekubatikana nekuti mai vakanga vari kumushapo wavanhu zvikaparara asi arikokuti iwo ndiwo watakura kuita mutoro iwo iwo pawakanzwa shoko iri rekuti iwo kuri iwa pfuma havana kuzivisa here mwana wavo vangotanga nekuuya here kana vakadaro havana kutoita zvakanaka vaizozivisa mwana wavo mwana wangu ndakadaitwa kudai nenyaya yekuti iwo havana kuroora vopira futi kuvarume vavo kuvaridzi wemwana uyu aita mhosva mwana wenyu akatora mwana wevanhu asina nhasi haana kunoroora zvisingakuremere imobatsirana nevabereki kumurume saka ini mukamira kuti inini ndinozvigona ndini ndazvitakura voti tongotakura sekuzvifemba kwamaita ikoko kuti inini ndichandozvipedza mauya kuti inini ndichandozvipedza zvichataurwa zvese inini ndichazvimirira vanga vachiti ndinondoramba. Right, ngaticheke order tingarambe tichirebesa nyaya iyi ingadai yasopera kudhara haimbori nayo. Mundotaura mwana wenyu kuti izvi ndo zviri kudiwa zviri pamapepa tambira motaura kuti dare rati semunhu ari kungo mwedzi kutanga kupera kwaAugust anobvisa 1000 mwedzi uchipera zvichireva kuti mari yaanofanira kuti abvise 3040 plus 1750 muri kuiedhaka plus 288 plus 200 and muruwedza mafiga ayo ese ayo edhai vane makalkuleta edhai maridzo zvitora kuti inoita mari yese anotiedzera 288 plus 3040 plus 200 3040 3040 wastika ndagomira pamati plus 200 plus 200 plus 1750 nobvaita mari inowane macalculator ukaita 5278 right nemombe mbiri dzinotsika uye nehembe dzababa nehembe dzamai vomutaura kuti hanzi namambo unofanira kuti ubvise 1000 kupera kutanga kwaAugust 30 by August 30 mwezi wega wega kusvika yadi yapera. Kana achipopera anozofona iye otaura neni toona kuti anenge apopera anokwa mari but nezvito yatamboisa iyo kusvika mari yake yapera then ozotenga mombe mbiri
dzaanoendesa kwaTezvara nezvipfeko zvataurwa izvi kuti Tezvara wanga achisununguka. Handiti momutaura kuti kupera kwaOgasti pakashayika chinonge chabviswa vanhu mambo wati wachauya achitora kumba kwangu. Munogara kupi? kuma-LDO basa. Totora ma-TV nechizvoenda kuauction totanga kubvisa mari iyo. Saka otomutaura kuti ngaasaite dambe. Makosi enyu imari Tezvara? Makosi tine transport kudriver from Harare bag patakauya svondo rakapera tichiripota nyaya yedu tongoti $50 yefuel 50 yemasamoni mari yemasamoni takabvisa 50 musi wekutanga 150 macost $150 kuedha yemacost All in all 150. Nekuita masamoni nekufamba kwaTezvara chisimuka yenyu mudi aita basa makwera.